Ini ndarotawo ndichirongedza mabhegi kuenda kumusha kwemurume wangu but ndanga ndichiita sekuti ndiri kuenda natete nabamnini nevana but bamnini ndivo vanga vachirongedza bhegi revana. Hubby anga aenda kunotenga zvinhu zvevana zvanga zvakashota. Paadzoka nazvo atanga kubetserana nabamnini kurongedza zvinhu zviya. Ndazonzwa hubby achiti, Love, wanga wakusiya mapiritsi, rega ndiarongedze. Akati tete mumeke shuwa kuti munhu ari kunwa mapiritsi aya nekuti doctor vakati amamwe kusvika vana vakwanisa 5 months. But ndazoita sekunge ndanga ndichitsva. Ndaona shower cap nechimwe chinenge chirain coat chandanga ndichinzi ndinofanira kuzopfeka kana ndapedza kugeza but change chiri chepink. Tete vakati makoti usazvinetse siya mhamha vanonokupa zambia yekushandisa. Ndapepuka ndapepuka ndichibuda mumba hubby achitaura nevana kuti musanonetse amai venyu nekuti ini ndinenge ndisiko kwakuvabata kwakutobuda hedu tichienda pamota yanga iripo yewhite ndinokumbirawo vanodudzira hope vandibatsirewo kuti zvinorevei.